Kaziwai zvakare vana vaMwari, mufaro wangu kuchingamidzai kuchirongwa chedu chemazuva ose kunai Pastor. Tira kupindura zvakare mubvunzo wakabvunzwa neimwe hama yedu. Vane mibvunzo musatya kubvunza. Ipo paplatform ino just ask. Kana kuisa kuma inbox kana through ma WhatsApp platforms akagadzirwa. Bvunzai mibvunzo yenyu, musagare musina nokubatsirai isu tichikwanisa kubatsirana. Saka tira kupindura mubvunzo wabvunzwa panapa. Uri kutiwo Konai pastor, vaya vanonamatira pasi petsanga, mikonde neunhukwe zvinorevei? Okay? Kutaura chokwadi munhu waMwari, ini handizivi kuti zvinorevei. Handisati ndamboita research yekutsvaga kuti munhu achinamata pane mikonde kana pane tsanga zvinorevei. But what I know is Bhaibheri rine zvarinotaura kana tikashandisa zvimwe zvinhu zvakasikwa naMwari semaobjects ekunamata, zvekuti hatitokwanisi kunamata kana zvinhu izvozvo zvisipo. Bhaibheri rinotaura something. Bhaibheri rinotaura something. Vanozviita handisati ndambovabvunza hangu kuti mikonde yenyu inorevei, handisati ndambovabvunza. Asi Bhaibheri rine zvarinotaura kuti mukaona maane maobjects amunoshandisa pakunamata Mwari ekuti kana asipo munoti hamuna kunamata, patoita problem. Deuteronomy chapter 16 verse ya 21. Deuteronomy 16 verse ya 21. You shall not plant for yourself any tree as a wooden image near the altar which you build for yourself to the Lord your God. You shall not set up a sacred pillar which the Lord your God hates. Musatombodyara miti inoenda pedyo nenzvimbo yekunamatira. Ndozvitorwa nevhesi. Don't. Manzi musaita izvozvo. Saka kana vanhu vari kudyara miti panzvimbo dzekunamatira, vari kutopikisana zvakanyanya neshoko raMwari. Ende ndodaira kuti kazhinji kacho vanhu vanoita izvozvo ndo vasingadi futi kuverenga Bhaibheri. Ndofunga munobva maona kwazvinobva manje. Mune manzi hativerenge Bhaibheri, but munonamatiswa pane miti yekunzi Mwari musadyara miti yamunoshandisa panzvimbo yekunamatira. Saka it's very very against shoko raMwari. Hosea chapter 4 verse 12 to 13. My people ask counsel from their wooden idols, and their staff informs them, for the spirit of harlotry has caused them to stray, and they have played the harlot against their God. They offer sacrifices on the mountain tops and burn incense on the hills, under oaks, miti yakutaurwa, poplars, terebinths, because their shade is good. Therefore your daughters commit harlotry and your brides commit adultery. Hanzi panogara paine miti ine mimvuri yakanaka yakasvibira nguva yose. Ende mukaona miti yabvunzwa apa, kazhinji kacho you will never find any one of them uri dry. Inenge iri evergreen miti yacho. Iri kunzi naMwari vakafeva vakabva kwandiri nekuti vanoda kunonamata panzvimbo idzodzo dzine miti yakasvibira iri green. Saka mukangoona paita object yatinofunga kuti isusu inokutibatsira pakunamata kwedu kuna Mwari, it's idolatry, kunamata zvifananidzo. Kunyange kupuhwa matombo chaiko kunzi endai nematombo aya, chatoo chidhori chenyu, maakufunga kuti simba riri mudombo. Kana kupuhwa mvura chaiyo, kunzi mvura yemuteuro. Unofunga kuti mumazuva aJesu kwaisava nemvura here? Asi vanhu vangani vakaporeswa naJesu? Saka it's very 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 important, vanhu vaMwari, kuti tisaisa kutenda muzvinhu. Mwari haadi kuti tiise kutenda muzvinhu, tinyengedzwe kuti simba riri pamuti uyu, pagomo apo. Ndopano ndakambonzwa vamwe vachiti gomo rakati rinosunungura. Hakuna gomo rinosunungura, anosunungura ndiJesu Kristu. Saka whether uri kugomo kana uri mumvura kana uri pasi pemubhedha kana uri mubhazi, unosunungurwa kunamata kuna Jesu. Saka musaisa faith mumakomo kana kuisa faith mumiti kana kuisa faith mumatombo kana kuisa faith mumvura kana kuisa faith mumabhodhoro. Isai faith yenyu muna Jesu Kristu. Mukangoona faith yaamuzvinhu, maakutonamata zvifananidzo. It's now idolatry. Ndo iri kunzi kuna Hosea, mafeva, mafanana nezvifeve zvasiya murume wazvo zvakudanana nevamwe varume. Sadai Mwari akatibatsira tibvise kutenda pazvinhu. Vamwe munogona kutori nezvinhu zvamakapiwa zviri mudzimba, pasi pemibhedha, pasi pemapilo. Bvisai kutenda pazvinhu, pisai zvinhu izvozvo, mutende kuna Jesu Kristu. Munoona Mwari achikubatsirai. Amen.